Right, muri yeZimbabwe kusangana kwatikuita zvekare pano paHadzirare 263 pano pandokuzivisai manews updates ezvinhu zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe. Muri yeZimbabwe update yandinayo update iyo yemurume akashayika pamba. Murume wayashayika pamba, nyaya iyi yakatombobuda pasocial media zvichinzi murume uyu haasi kuwanika, ari kutsvagwa. Zvisinei, murume uyu atsvagwa nguva yafamba akashayika. Ashayika murume uyu, hapana iziva kana kuti anga neruzivo rwekumbomuona kana kuzikanwa kunzi aenda nekupa famba sei. Yakavharana yakadaro nyaya iyoyo. But zvisinei, mazuva apfuura ayaya asiri kuwanikwa. Zvamanje manje zvichireva kuti nezuro imbwa yakauya yakabata gumbo remurume uya pamba. Yauya yakabata gumbo remurume uya, ndo pakaitwa tsvakurudzo zvakatoonekwa kuti murume uyu afa. Mumwe ari kuti akapondwa, mumwe ari kuti pane zvakaitika kuti akadonha, but kana akanongodonha akafa, wai akazoshayika kwemazuva akati wandei. Chakusiyai ndiona video, pedza kuona video tozorofika comment section. Much love. Makadi muri yeZimbabwe tiri kuFen Valley nemhuri yekwaJanhasi yakambouya Diamond FM vachitsvaga rubatsiro mushure mekunge baba vavo vaBoaz Janhasi vatanga kushayika kubva musi wa12 June. Baba mungatitsanangurira kuti inini ndini ani uye pamakauya paya muchiti baba musi kuvaona, vavabuda sei pamba uye nemadevelopments avapo kusvika patiri. Zvakaitika ndezvekuti baba munhu akanga aneshuga, so pavanga vauya neshuga ipi zvinenge zvazvinazhinji, saka munhu akangobuda pamba zvakazomatiswa kuma5%, because situation yanga remunhu uya kuti aingorara hawo akagara mudainoona TV nechii, saka munhu akangobuda pamba. So tashaya munhu hamusi wakufa, takatanga kutsvagawo. Zvakazoitika ndezvekuti takazosvikawo pakuti tatanoita wakafa tamusiya. But unfortunately zvakazoitikawo nezuro ndezvekuti ndakaona imbwa yepamba padoga ishuya yakaruma bhonzo, but bhonzo yanga yakaruma yanga iri tsoka yemunhu, ndosaka pendakatoti siya ubva yasiya, ndopendakatoti tsoka iyi. Ndakadaidza vanhu vechikuru kuti muonawo zvendiri kuona. Saka vanhu vauya ndokati aonawo itsoka yemunhu, then vanhu ndopakabva vazofamba musango vechitsvaga, then ndopakazosvika kuadentifya kuona paine chimutumbi chibhodhi icho. But unfortunately zvikurwadza ndezvekuti musoro hapana, maoko hapana, gumbo hwanyira rakatorumwa nembwa iro ndoritoliko chete, nyama dzese dzakatojikwa-jikwa. Zvinhu ndakazviona pasi7 makuseni. Imbwa yani yakazouya ni imbwa yaLandlord Pendogani. Saka pendakaiona pane kagedhi yaida kutotukutira kutopinda nebhonzo iroro muyadzi, uviki bhonzo iroro ritori neflesh. Inini hangu automatically ndakanga ndatoziva kuti igumbo rabangu bhozi waizvimba makumbo semunhu angainesha rari nekakuzvimbirira. Saka zvinhu zvazvironesa kuti nditi pane foul play here yekuti munhu akati rega tinodhamba munhu kunogara mwana wake whatever, handizivi, because papaine bhodhi, papaine kachigubhu kakaripo futi kane liquid iri mutonga mhino kuti titi. Saka takatongoti inotestwa futi boys, maybe umboya hwekuti vaida kuti zvinzi munhu akamwa poison sort of. Asi ofu ishi petakaonera mutumbi pabackyard pekuti patooneka rodhi kekuti titi munhu wakadonhera ipapo kana kufira ipapo hazvitobatani, but kungotiwo hapo, kungoti hatina tisingazozivi hedu, but inyaya yekuti takazongosiya hedu mapurisa kuti rega vaite basa rabhozi. Paspoti pacho paroratidza kuti pane motikari, madhindo akamira. After madhindo amira, pamberi ndo pane chibhodhi yemo ndimopa. Saka then chemical iyo saka takazoitora tikati ndakainodii ngainoverifya, saka ichiri kumapurisa. Inini hangu handidi kunyepa
chimiro chiripo area yatakaonera baba nanhasi chaiko ndikugara ndichitenda community petakatanga kushaya baba yakapinda mese haina peyakasiya ende moziva zvaita community yaitosvika zviya zvekuti vakabuda makuseni na7 kuti hakunotsvaga vaita break na10 vomwati pana pamba pana vobuda futi vodzokawo lanji na1 vodya futi vobuda futi vozochaisa na5 saka area yese because inini pakutsvaga kwendaita baba ndakanga ndiri kuti baba vangu handifungi kuti vachiri mundau but my surprise ndichivaona paseri padhuze perinogara zvakatondishamisa because inini ndakanga ndakuudza kuti nezvaitwa mucommunity community yambotry because right now kana kacommunity itopopota kuti nemafambiro edu akaita kwata kuti wakaona munhu usiri kudhuze kwaunogara hazvigona akauya akasiya zvandakaita ndezvekuti ndaona gumbo ndakadaidza vanhu 2 nepakapendogara ndobva vauya vakati mukoma igumbo retari muri kuona igumbo ndobva ndafonera mai vanandibara ndobva ndafonera nemumba yavo inogara paanexta ndikati uye kuno kuti mbonesana zvidadi zvitiri kuona saka pavakasvika vakabva vatosvika weshona kuti pangotoshimwa gumbo rano vakababai ndikati chibvumirai ndimhanyo mapurisa ndo achazoti gaidha inini musatanga ushe mabhozi nebva nopamwarisiro saka ndichisvika pamapurisa phone call dzatopinda vaona mai zvikazi ndo zviripo mwanangu babata vangu nehembe dzangu vakapfeka zitori pagadi kozi hembe yavo golf t-shirt yemeruniya ndo iri pafoto rine chimusana then shoti yavo yanga iri pasaidi nepeni ravo shavzi pasaidi musoro hapana maoko ese hapana kumbohwanira rakazomwa nembwa irondo ringoripo zvimwewo zvimarangwa ndoo zvimaribs zvinobuda takangozviringamango tikazviisa mango kuti zvindomocha apa nyama dzese dzakajika chachangu chisikawo ko maprivate parts avo zvakamira sei hapana chingori chisikawo chava kunesa ndechekuti pane 2 ways ini ndinofunga kuti kana iri foul play kana munhu akatirega ninoadhamba kudhuze unogara mwana wacho kuti aonekwe or else ndiri kuti semunhu pamwe angaine chirwere cheshuga pamwe unonga akafunga kuti reka ndendomba kwemwana wangu parasika saka ndo 2 ways dzinadzo so far handina munhu ndati ndakubhera ko zvaaitawo ndezvekuti munhu uya wekuti last time muna April akambobuda akafamba netsoka akasvika kumhiri kumashopu ari kumhiri kuri akudzoka haana kuzokavha distance yaakafamba kubva adonha akazonangwa nemunhu kana anoshanda panemumba iri pasiya azoonzwa ndo pega pawakatombobira from there hapo havana zambobira saka izvi zvakatoshamisa kuti saka petakatanga kutsvaga taitotsvaga mudhuze muti chitotiwo then petakazoona kuti nyaya yaserious ndo pakazoitawo actor community saka mapatsi emakazoona aripi takaendesa kumashaka kwakauya saka takapapira zvitakaona zvacho totaendesa kumashaka saka pane maprocesses achada kuitwa here musati mapiwa for burial ya process yacho yakati rebei ndo pane nyaya yekuti ndo petiri kushemaka kuti zvingwai zvakandionera process yacho yakareba because process inoti mutombo unofanira kuharare panofanira kuitwa DNA then after DNA postmortem DNA zvoreva kuti inofanira kunge ndiripo kuti pasanganiswe ini naivo kuti vaniko ndiwo here saka kuti process yacho yakareba handizivi kuti tichaimanaja sei kuti dai yanga yakurumidza kuti zvinofike mukasika but still hapana petingazviita fast kuti zvikasike because hapana pavanobvuma kuti because of course tinotoziva kuti munhu ndewedu but hapana pavanobvuma kuti mumuwige vasina kuita DNA nezvazvife zvakanaka zvinoita ndezvekuti on my side zvairwadza kuti everyday unorara usingazivi kuti mberi kwako ari papi but izvi zvazoita izvi sofa zvine kakundisunungura kuti zvaita asi zvine kakuzorwadza hako kuti dai taona mapatsi ese akadini akakwana asi dai taona mapatsi ese akakwana
ndaiti ndasununguka bhosi taona munhu tichingetechi zvakadii zvakanaka bcause mafiro acho anorwadza kuti shuwa munhu ungobuda koofira somewhere kongofa hako wakarara pasofa kana pamubhedha tokuidza zvakadii zvakanaka but zvisinei zvinhu zvairwadza kuti mukufamba pese paunofamba munhu wese wasangana akazodii mababa makaona here zvoguma zvaastressful but izvi zvazoita izvi maybe zvaane kakusunungura kezvaita kuti nyangwe ukasangana nemunhu unongoti nematambudziko kuchina matambudziko ka ndezve 2-3-4 days zvotodare